Oh, tapano wana wenyu manduwe, tapano wana wenyu Changamire, tapano watenzi wangu. Taswika mdale mabadaidziwa manduwe. Wapwele wakudaidza itaswika mkati modale rawo Changamire wangu. Zvikamosebera tivuvi mukahuru. Mutaure no apwele. Isikulibe chazika na Changamire. Tamatoko manyoani. Kwakudziwa uchasadza lokulala mukahuru. Zvinomopinda mukati modale Changamire. Mokurukura no apwele. Motaura no akuru manduwe. Wanyadeke neme wachinyongo. Wachadhunuza na achifoja. Wana wenyu tapano Changamire. Motaria mkuwasha chigombe. Kuti wapwele taungana mukahuru. Mosedera chipfupi Changamire wangu. Motaura no apwele. Yakana. Makadi wabereki. Aiwa koma tsamwe ifuti. Asa zvina kurongeka zvakanaka kundiwe pano. Kana zvakarongeka ko muri kutsamwe iyi. Wakuru vanoti avhunduka katipwa kandiane katulike. Saka zviri kutoratidza zvega kuti waroya pa wakadina iyi. Wakazaritsa. Saka kuti urege kunyanya kubatiwa unongosegererawo. Makadiko wabereki. Ndinotenda ndasvika. Chichemo chenyu chakauya navane shamba ndachitambira kuti ndisvike pano handikuziwei pandakambondionawo kuno. Asi ndichakudonongodza ino mazita enyu nomitupo enyu. Ndichataura kuti munyatsonzwisisa kuti munhu uyo haana akamuudza, haana zvaari kufungira. Ndicharowa nemazita nemitupo ndichifamba kusvika ndasvika pandinoti apa ndio pandiri kuperera. Tikuitira nabereki. Chazvinoita ndechekuti wazhinji wanondibvunza mubvunzo kuti sei muchizowanzotsanangura nhoroondo. Nhoroondo ndinodziitira kuti ndikakubvunza kuti ndiwe here unonzi Nhengi woti hongu, nemusi wamuvhuro wakanga uri pamashopu pakati unoti hongu, nezuro ukadya sadza nechakati woti hongu, uyu nomudzimai vako anonzi Nhengi uchati hongu, mwana vako anonzi Nhengi uchati hongu. Dare rangu ruti uri muroyi woti kwete. Uona kuti zvakanyangara. Patabva ngatione mahongu kuwanda kwayo. Ndokuno ndipa gwara rokuti shuwa munhu indambata. Hazviwe kuti wese achatsananguriwa wese ari kubatiwa. Dzimwe chatsanangurwa nhoroondo apo nepapa asi ndichafamba nedzinza chete. Ndichakasika, ndikurakidza kukasika nokuti ndoda kukasika kubva pano. Ndinosvipa ndakamirirwawo. Ndatenda hangu. Ngatichigadzirirei tichimboimba mbijana tichinosuma mudzimumba mamatipa ndouya pano kutanga basa redu. Amuri yeZimbabwe muri rudadiso nhasi rarimwe zuva. Tinotenda zvikuru nerutsigiro rwamuri kutipa isu veDrumas Media. Ndosaka tichiti muri rudadiso. Nhasi unoka tiri kuda kukupai, tida kukunzirai Sekuru Gusvi. Sekuru Gusvi ndofunga takamboita nhoroondo nawo pano. Vazhinji manga musingazive kuti vanoshanda sei. Vakasvika mumhurika vanokushedzai nemazita enyu mese. Wacho ari kuroya naari kuduroiwa munobva manzi zvinobva zvanzi pachena bvu. Naizvozvo hapazove nesikireti mumhuri. Kune vezvematongerwo enyika kandosekuru vekushedza ivava vanokwanisa kuudza kuti nhingi nanhingi vaironga zvakati pamusoro pako, vaina nhingi vakagozonwa chakati, vanhingi akazopedzisira ati ndakuenda etc. Endro neshambando zita rangu. Namba dzaSekuru Gusvi ndidzo dzamuri kuona dziri pasi, dziri kumusoro idzo ndedzedu veDrumas Media. Naizvozvo vanoda kuvabata munokwanisa kuvabata panhamba idzodzo. Ticharamba chikupai maseries. Nhasi unokarega timbotanga nenhau yatakambotora kumhondoro uko. Sekuru Gusvi vasvika kumhondoro. Sekuru Gusvi pamhondoro patya. Zvakanaka! Mutanzwa madziwa! Shumba, sumuka ichoni! Famba ichoni baba, famba ichoni baba, famba ichoni baba, famba ichoni baba, famba ichoni baba. Mira ipa. Chakutanga baba!
ndiani? Mwana wangu Changamire. Bila ibagada. Dati ndaona kuwa asindaro wakuwa kuendeleshamisa datwake mukati mekuwa datalisa mukatikati datwaba chidaitiwa sindara kuti Josefi. Icho kwa Changamire. Mwana wangu. Mwana wangu. Baba ndichitaura pa mwanawi ndaona mwanawi yakaparara asichandinetsa pakuparara kwomwana ndatiretedza zvakanyanya ndamutora zvakana rega indi daidze mwana kubva muguwa uye pano. Uya Joseph. Uya Joseph. Uya Joseph. Uya Joseph. Uya. Garap. Wati kuti Joseph. Wati wewe wakaparara. Uri kuchema imwe nyaya iyi yakanaka kudai. Konjani ari kutera mashura ari kubva mumakuwa. Ndiandoni. Ko uyo. Okiraitoni. Bekanchaurena. Dino wabereke wenyu pano. Creighton ndiani wako iwe? Creighton. Creighton mwana wangu futi. Mwana wenyu. Bataishona yatinoshandisa neyamunoshandisa dzinosiyana. Ko Anthony. Mwana wangu. Mwana wenyu futi. Walipiwa nao. Vakadzama. Wakaparara. Ndati ndiri kunetsana nemakuwa pano. Ndati ndiri kunetsana nemarinda pano. Ndichinetsana newakafa. Wauya wagara apa ndataura nawo. Zvikanzitaura ina babava. Pano nyaya iri kunetsa pano inoshamisa. Izwi rinofura kwazvo rotaura. Zvikanzi wakurukurira baba. Zvikanzi wanai zvirikiitika. Wana vari kuparara, wana vari kufa zvisina tarukano. Baba daira ndiri kuzvinzwa kuti vari kufa zvisina tarukano ichokwadi nekuti ndine ndisinawo pano. Totozonzwa kunzi mwana wafa. Mwana wangu. Kasim. Hapo pano. Johannes ndiani? Johannes mwana wangu ari pano. Kasim. Simuka yamwana. Yakunzwa. Chipo ndiani? Chipo mwana wangu ari pano. Kasim. Yebo baba. Famba Chipo. Famba kwa Paris ari gup. Paris ari kufikirisa. Sikai pajira. Mati anu yari kupi baba. Enu yari kwambaira. Anoboita sokutenga majecha. Achitengesa, achituta, achitengesa. Aiwe Chipo. Pano nyaya iri kundinetsa, pane iswi riri kubata, masoko emataro ataura, iswi dzeakete dzichindipa, ndatindikura kure nemasoko, chandinetsa pauri Chipo, pane mazuva akambonetsa, wamwe wakabva kuti uri mukadzi, wamwe wakachinja wakakuti uri murume, masoko akambuyadzwa here, makambuyadzwa here achitaurwa. Ndozva ndiri kutoitwa nevanhu zviri kutondishamisa kuti sei vachidaro. Hai baba. Anoti Johannes mwana wenyu. Mwana wangu. Asi pfungwa dzake dzinoita sedzinotenderera. Anga achitorwa ari kutorwara. Aimboda kutema mai. Akatombobaya mai nepfungwa. Akamboda kutema zvipfuyo zvowani here. Akatotema zvipfuyo zvemwana wangu Nuteni, akatemerwa madhongi mairi. Masoka ari pano baba. Tina akatadza tiri kupanda nadzo nemasoka ataakutaura naye. Tina nhoroondo dzatiri kuda kukuudzai. Asi soko ratsvimbo richindipa. Ndati nditaure zvakasimba. Ndati nditaure nemwoyo wese. Ndati nditaure nedare rese. Asi soko rinodipa pano. Riri kutaura izwi rakanaka ishe. Ndati pano nyaya iri kunetsa baba. Vana vanotungaira. Vana vanotambura. Vana vano. Ini ndiri kuona baba panapa paungana vanhu zvakare. Wachichema. Asi wachachema mwana ari kudaidziwa kunzi anyway. Zvichikonzerwa nei? Ndoda kunzwa mhaka yake. Nai baba. Makambenge muchida kusvikirwa here? Ini ndaitopotera. Ndati makanga muinosvikiro mumashure here? Machira acho nari kupi? Zvakapiswa kudhara. Zvakapiswa kudhara. Nevanhu vese. Soko radzoka! Akatadzarova! Dare riri kupanda zvakanaka! Ndati nditaure nemi watetsi. Ndine soko riri kundikatyamadza. Vana vari kudzungaira. Musa uri kutambudzika kwazvo. Hey! Mira! Vanhu vese vachifamba mumusha. Vanhu vese vachienda uko nekuko. Shoko rokutanga riri kudzoka pano.
riri kuti baba zviri kunetsa, vana vari kukupumhai, vana vari kukunangai, kwese kuri kuendiwa muri kubatiwa ndimi, kuti ndimi muri kukonzeresa, vamwe kuti ndimi mapedza vana, vamwe kuti ndimi muri kuhwarisa vana, vamwe kuti ndimi mapengesa vana, nokuti mwana wenyu wandiri kutarisana naye uyu ari kupenga uyu mumashure omo akambenga atori munhu aizvishandira achitozvishandira akazvimiririra muunizira ichokwadi aimboita zvokuwero dhando iyei baba ndine madzi ari kundihwadza iyi ndine soko raakundinetsa mazuva akapera enuwo indiye akamboti itei tumari asi achingoita tumari mwana uyo akabva atanga kupenga vanhu vakada kupuma enuwo yasi kwete asi ndiye panyaya iyoyi ndichiri nemi ndichiri kufamba nyarai zvenyu tiri kuenda nzira irefu baba himirai makadaro soko ramumepolichita hei dzokai kumashure tore mese toni dzokai toni ndatidzokerai kumashure ndine dare rimwe randiri kutobata ipapapa ishumairi madziva shumba fambai baba wagoti mira ipa makadiomba rume ndiwe ishumairi kogoti ndiani wako akaparara ndayeye yatanga masokari kubata nauya kufa kwevana masokari kubata mudzidza muri kufiwa masokari kubata vana vari kuparara asi tiri kundinetsa pano ndokucherechedza ndokutendera naramba ndakatarisana nemusa ndichidongorera kuseri nokumashure asi tiri kundinetsa pano inyaya imwe chete yatiinayo baba mafira akaita mwana venyu haana kundifadza mafira ari kuita vana mumhuri haasi kundisunungura anodzina chiro ndiani wako iye mwana wako baba ndinoda kutaura nemimini chandinetsa ndakatya madzika ndatarisana neguva rekaindiriro iribudi kuwe pam guva rafurika waya rashama ndotarisa mukati neguva zvishoma ndozvishoma ndobvisa dombo ndobvisa rimwe dombo ndotarisa zvakanyanya rekainditero nemabhonzo ari mumaguva hayi pano zvakaitika zviri kundinetsa pano baba muchiri kuziva here mimi kuti mwana ari kutaura zvakanaka pano zvikati ndakafa asi mafira andakaita haana kumira zvakanaka mafira andakaita haana kundisunungura pano rekai nditaure naye mimi minaipa watikoti uri kutema kuti wakafa zvisina tamutano wakafa ukasiya najero hai baba nawapera chakaitika kuti uzope imbonditaura nyaya yako hai baba nawapera imhepo yakaitika ndobva yasimudza marata iwo wakada kutiza taurisa kunoita ndobvakoi wakazorwa norindimo chizve baba ana kurohwa nevintu mirai makadaro pano mhepo yakaitika pamba penyu mhepo ndakuvata vasokari kutaura saitiwana mbomira kotimira kuchema mira ndina baba wako pada imboida kugara pasi babatoni gara ipapo vazira ipapo najero ndiani wako iwe mwana wangu ari kufa manyimaji mwana yeye urunivira ari kufa ari kuharari ndaona mwana wenyu aita satsikwa nomotokari urunizwa ndikuzvika anomboita zvokukorokoza ai aiwa asi kukorokoza ari kumberemwa aiwa ari kuharari kumberemwa kunani kunowaning'ina vangu kunowaning'ina wenyu nokuti ndaona vanhu vachichema mhere ichibvira nokumberekwa ndosaka ndiri kubvunza ichi chii chiri kumboitika ndiri kunzwa mhere iri kuchema iri kubva nokumberekwa saka ndiri kuti ni mwana achaita taura ari kudhina jera asi ndaona arohwa nomotikari mwana wenyu aparara
Uruni vandu kutaura. Wakatetekera. Panda, espirare vasakanaka, tikati kutaurira ihomba rume, tikonza ivasoka kadzama, pano nyaya irikiitika pano, pano nyaya irikiitika mumusha, pano zvirikiitika mudzinza, pano zvirikiitika mhuri, vana vari kufafira hatina kumira zvakanaka, vana vari kuparara dzacho hatina kumira zvakanaka. Ndichataura nabambo wenyu, ndichataura nasabhuku, ndichataura namutandwa. Nguva ichiripo ndichakurukura nawo, ndichadaidza pajira, ndichadaidza mudare, ndodzoka nawo, ndoenda nawo mudare, ndodzoka nawo, tokurukura nyaya yedu yonyatsopera zvakanaka. Kana pano ubatwa touchenesa, kana kuno kuchena touwedzera kuchenetsa. Robinson Madziwa! Aripera hatawo. Munhu uyu ndikudza hapo. Munhu yakaparara. Aita zvokuwerodha. Aigara South Africa. Dawilitsai waberekana ndichitaura. Mungakundiwa nomunhu mumwe chete ari kudaidzira izwi rikudzwika nokuva ameno ameno. Handina kuya kotamba kaizvi. Dati Robinson Madziwa akaparara. Asi aparara aita zvokuwerodha. Asiri munyika ino ari South Africa. Zvakanaka. Wafisi Madziwa ari uya tuni. Famba ishumba. Makadi baba wasimba. Ipo makadiwo. Makadi wanatatenda. Varipo zao. Yatanga masokari pano wana vari kufa mudzinza, wana vari kuparara hombarume. Kuna nyaya iri kundinetsa kwenyu kwakapotsiwa masimba afa. Zvisimboitika vanhu vari kungofa ifa, mumhuri vanhu vari kungoparara. Asi kwenyuwo masimba akapotsiwa. Amen. Sei ndiri kutaura kuti akapotsiwa, ndiri kutaura nevasakabvu, vari kutaura nyaya yakanaka. Zvikandiwonai zvakaitika, vanomuranda rumwe ndiri kutaura nezvake kuti masimba. Masimba uyu akamboita sadonhera mumugodhi. Munoiziva here nyaya baba? Akadonhera. Akadonhera mumugodhi. Hongu. Asi adonhera mumugodhi ndokubva atyoka makumbo. Hongu. Ndakanga ndiripo. Hai. Ndakanga ndiripo. Hai. Wanatateta, wanongokorokosa. Chinobuda hapana. Amen. Ndakanga ndiripo. Hai. Ndinogara muno. Hai. Nyaya yandiri kutaura pano, ndati ndichataura nababa mutandwa. Shoko riri nonyaya riri kubata, izwi riri nemasoka riri kupereka, nariri chiro zvakanaka. Ndokuti wataurira vanhu ava kuti mumusha muna dambudziko. Muna dambudziko. Urundizwa here? Hongu. Asi uri kutya? Handisi kutya. Ndati uri kundinzwa here? Hongu. Famba uya kuno mbija. Enda ungorukira pakati mwakumbo mwana. Alright. Doka. Ndichataura nyaya yako. Au tibatirane ruti rufuru kutawa pana simba. Uri kutouya. Uri pana masimba. Hanzi wakamujamba asi uri kudina iyi. Uri kudouya. Pa Madziwa kasi mketoni. Famba ishumba. Famba ibaba Robinson. Famba ibaba Koleta. Makadi baba. Wapenyu makadiwo. Koleta mwana wenyu. Hongu msha. Akambokala kunze kwenyika. Akaenda ku Zambia. Akusunza kwenyika here kuzambia kwacho naye baba. Ndikoko. Ndega ibutya. Handisi kutya. Uri kuteta. Aiwa. Aiwa po. Sekuru. Wakamboita mariga. Hongu ndakaita. Musoro wako wanga wada kulapa.
Usoro wako ngoda usungizwa nayo. Wongo. Ndine nyaya ndiri kuda kutaura nevapo. Ndine masoka ndinoda kutaura nevahomba rume. Nyaya iri kuputika iri kutanga. Soko rarakupo zvakanaka. Tikatitaura napo masokaya. Umuudze izwi rinotevera. Umuudze nhoroondo dzinobata. Ndakutaura nyaya yako iwe. Ndichipanda ndichiburitsa. Masoka achipinde mumwe achibuda. Asi soko riyera tsoka. Ndikati wataurire baba zvakanaka kuti ivo baba vakabhenga vada kuita barika. Wongo ishongo. Chobadi. Yeah. Chobadi. Ayu. Robinson ndiani wako? Robinson Muninina. Sidai wakalipani. Ndakalipa mwana unzi Robinson. Ayani wako? Ndati mwana wangu. Sasa ndio ndikutaura kane. Sawa nya Robinson. Iwe unonguwa. Wakabhenga wada uramba mwana anoti Robinson. Wongo. Dairi taiwa bereka. Wongo ishongo. Ko imulambire. Ndakanza asi mwana wako aitaura ndonzi mwendizo. Unoda kuziwa. Wongo. Unozwisisa. Ndoda kuziva. Alright. Unonditsvaka nguva yako iki hapana. Tikuudzi. Ndiri pachena. Ndotenda. Ehe. Imboenda kuseri kwauyo to. Traimo madziwa! Ndiwe Traimo? Makadiomba rume? Ndiye vakadiye. Traimo wandiri kuda akamboita taona mumugodini. Peter. Ndipita wandiri kuda. Peter. Special ndiani wako iwe? Special. Mukadzi wako iwe. Oya aripo mukadzi wangu. Mseki ya mero zita chali kuda izirika. Amai sikaika kana muripo. Uri ani waishuma iriwe? Ambuya mambo yebeke. Uri munhu waishuma iri? Wongo. Sakanaka. Sikajira. Sakanaka. Ai mboga lako tu. Kala ko tu. Kala tu. Kala inju. Koi mwenyaya kupita mani ana pete nikaguda hivi. Watu muno bayo reketi nina. Ala ukumbula na wiwa wonke alengo maki. Bado nyaya hizo. Atu ali bana. Ai. Bobi. Bon. Wasego. Toa bata ile kama mtoshisia hizo. Hayo ongezei. Wakati kwenye ngomasa. Filipo makadi otategu. Wakati upenyi. Aiwa tinotenda. Tinofara. Baba ndine urombo. Tinotenda tategu. Nete matambudziko katasiti. Aiwa dzakaonekwa tategu. Wakomana. Dzakaonekwa. Pandi wadza unoziva. Aiwa icho Ndaona kwati tategu. ndikuka moto yenyara. Icho kwati tategu. Ndikuka moto yenyara dzano matambudziko ena. Aiwa akaonekwa tategu. Zvinowadza. Aiwa zvakatirwadza. Iko zvine ndikuti chitaurira muchimuudza murume uyu kuti Grace mwana wako akashayikirwa nomurume uyu. Hongu. Ndiye akufa. Aiwa inonziwa tategu. Tichada kundiso katategu. Tichada kundiso kuti tigone kunonzwa kuti tingararame sei, angararame sei. Ndaona achichema ka uyu Sandi uyu. Unomuziva? Sandi. Pana Sandi ndada kunoshaya mbijana. Ndikuda kuedza kubata uyu. Sandi. Anoimba nashakata. Sajika. Hongu tategu. Ndaona achichema. Hongu tategu. Ndaona achichema achiuya. Hongu tategu. Atosiya achitoona nokuti achitazondinetsa ndaona achitouya nana Shakata wacho. Ndosaka ndazodiko zvaita sei futi. Zvikanzaiwa ndokwavanoimba wese. Hongu tategu. Hongu tategu. Ndicho chirongwa chatakupai. Kune vanenge vachida kunzwa nhau iyoyi zvizere, munongoenda kapa Drumas Media kuYouTube, mongonyora imimi kuti Drumas Media sekuru Gusvi pamadziwa patya, munobva maiona nhau iyoyi zvizere.
endondishamba signing off ngatsaka nebile zvimwe zvirongwa zvachiramba chikupai asi sekuru Gushe chiramba chivaudza maseries avo ezvavaita. Vamwe vanoti vanenge vakakrema mazita kana kuri kukrema kana imi mungange paina simba rekukrema kudaro ngaabva waya kunoti muite story nekuti hakuna kukrema kwakadaro. Makafamba here baba kuti muone zvizvikiti. Takamboti tarisei changamiro tichingopiwa apo naapa asi tisinganyatsoziva kuti tabatwawo ndipo here. Zvakanaka. Zvandinoda kuti ndiite ndezvekuti handina nguva yakakura. Ndida kudaidza ndichinobva panapa ndinokutanga wachapinda mudare. Ndinozodzoka ndodaidza dzinza iyi. Ndopedza dzinza iyi ndichada kuti dzinza iyi wambomire. Akuwageza wese ndopedza kuwageza.